tiri kugweru kutapa uko tiri kutaura namai anotida. Munoziva pane nyaya yakatendera zvakanyanya pasocial media, nyaya yemwana akapondwa mugweru nebenzi, mwana achibva ashayika. Nhasi vabva kuSlovenia uko kwavanga vanoradzika mwana wavo. Vanewo zvakare rimwe dambudziko ravainaro remwana wavo anonzi anotida. Tatiregai vauye vazotaura vachikumbirawo rubatsiro rwemari, asi chatoda kutanga nacho toda kutanga muchidimbu vachitaura nyaya yemwana wavo kuti yakafamba sei uye vamuradzikawo sei. Amai anotida makadii? Tiripo makadiyo. Tiripo nematambudziko kaya? Handirika. Zvakafamba sei pamakazonzwa kuti mwana atemwa nedombo, ende zvakaitikira kupi? Mwana akatobuda pamba makuseni eTuesday achienda kuchikoro kunonyora exam yake grade 7. Akatondiwevhera ruoko akatoti bye bye mama. Akatobuda akatoenda. Inini ndakanga ndichiriko kumba kumutapa. Ndichitotarisira kutoti mwana akutodzoka kuchikoro ndichomugadzirira chikafu. Iye akatozoti ave padhuze nekusvika kumba, ave pachechi yeMethodist. Handizivi kuti akasangana sei nebenzi rinonzi Derek. Ndakangozouya wondodaniwa kumba zvikanzi yaimuone zvaita Natasha atemiwa naDerek. Pandakamhanya ndichienda pasini ndakanosvika ndikanowana mwana atovhariwa negumbezi nevanhu vaive padhuze ipapo paakatemerwa. Mwana atoshayika. Ndobva mazoendesa kumapurisa? Ndo patakabva tatoendesa kumapurisa takatanga tafonera ambulance. Veambulance ndo vakabva vasvika vakatotiwa hapasisina chinhu, chifonera chiendai kumapurisa. Ndobva tadedza mapurisa ndobva azouya akatora mutumbi wemwana. Vakazoti mwana haaradzikwi asina kuitwa postmortem. Akazotorwa nemandi akaendwa naye kupostmortem kuBulawayo. Vakadzoka naye mandi iyoyo. Zuva racho tirovira tikatoenda kumusha kuSlovenia kwaGo. Saka Natasha takamuradzika nezuro. Tine urombo. Tine mwana ari kuchema panapa, regai tibva tanzwa kuti idambudziko rei rina anotida. Uyu mwana wandakabata pamaoko anotida ane problemu yehydrocephalus. Akangozvarwa akadaro ane mvura mumusoro. Kuchipatara vakati tsinga yake inofanirwa kuburitsa mvura mumusoro ndo isiri kukwanisa kuburitsa. Saka ndakatomboenda naye paHarare hospital 2019 muna March. Akanoisiwa shandi yacho mumusoro. Saka pesa apa yanga ichishanda zvakanaka. A week before Natasha ashayika, Monday before Tuesday akazoshayika Natasha, ndo pakatanga kuzvimba bichana pachinotangira shandi yake. Ndobva ndaenda naye kuchipatara muno mugweru kuBechnaf, ndikanzi endai naye kuHarare. Saka ndakazobudira kuenda naye kuHarare musi weMandi kuHarare hospital. Ndobva ndasvika vakati mwana tiri kumuona, vakange vatondiadmita. Asi ndakazokumbira kubuda nekuti takanzi mwana anoda CT scan. CT scan yakanzi inoda 11,508. Saka inini ndakanga ndisina mari iyoyo panguva iyoyo. Ndobva ndakumbira kuya kuno Gweru kuzotsvaga mari. Pandakauya kuno Gweru ndizotsvaga mari, ndo pandakabva ndasangana zvakare nedambudziko raNatasha. Okay. Saka tingati pane vakawanda zvichida vari kuona pari zvinezvi vanenge vachida kukubatsirai. Mari iyoyo vane yakanzi 11,000 yakanzi iri kudiwa US kana kuti ndo RTGS? Aiwa, RTGS. Handiti. Ngatiti pane vari kuona pari zvino vada kukubatsirai, mungavape here nhamba dzavo dzeEcocash kana muchikwanisa zvakare muvapa bank account? Hongu ndinokwanisa kuvapa nhamba dzeEcocash. Nhamba dzangu dzinoti 077 6255 640. Dzokorai futi. 077 6255 640. Handiti. Panobuda zita rekuti chii? PaEcocash panobuda zita rekuti Margret Makohli. Ndinova ina mai vaanotida. Handiti. Zvichida pane vangati aiwa inini handikwanisi kupai mari paEcocash. Mune bank account? Hongu ndinavo. Handiti. Nhamba dzacho munodziziva nemusoro here kana kuti? Nhamba dzaakaunti handidzizivi nemusoro. Pameseji yamakanditumira dziripo here tichitarisa?
hadzipo. Handiti zvatinoita tinozviita se tinozodzinyora nhamba dzacho apa kuti vanenge vachida kubatsira. Mugweru munowanikwa kupi kuitira kuti kana paine vamwe zvakare vada kukubatsirai vanoda kuzokuonai vanouya pasi? Mugweru ndinowanikwa kuMutapa section 3 panhamba 35 muna Maliwa. Dzokerai zvakare amai Anotida. Mugweru ndinowanikwa kuMutapa section 3 panhamba 35 muna Maliwa roads. Zvimwe zvingadiwe nemwana ndezvipi besides mari yemushonga yamataura yescan? Sorry, Anotida angangodawo zvinhu zvakaita sechikafu nehembe chaidzo dzekupfeka, nekuti nekuda kwekondisheni yake ini samai vake handina chimwe chandinokwanisa kuita. Ndaitombowe munhu aitomboshandawo, asi kubva pandakabara Anotida hapana chandinokwanisa kuita nezvamunoona zvarizvo. Saka ndinotove munhu kutoti chero chikafu chaicho, mbatya chaidzo, chero inini wacho, nekuti handina chimwe chandakwanisa kuita. handiti. Ane makore mangani Anotida? Anotida ane 2 years. Handiti anofarira kudya chii? Chinhu chaanotonyanya kufarira kudya, anofarira kudya yogurt, anofarira maheu, nemapotatoes, ndo zvinhu zvaanonyanya kuda kudya izvozvo. Handiti. Aiwa, tinotenda mai Vanotida. I hope vateereri vari kuona chirongwa vari kuteerera. Ngatibatsirei hama dzinodikanwa, tibatsirei amai Vanotida. Manzwa dambudziko ravakasangana naro vari muchipatara. Ndiyo nguva zvakare yakanzi vashayikirwa nemwana wavo mushure mekunge atemwa nebenzi. Apo vari mushishi yekutsvaga mari yekuti vabatsire Anotida. Mari iyoyo ndiyo yavakazoshandisa panhamo yavo, asi pari zvino vadzoka muno mugweru vanokwanisa kuuya kumba adresi vataura tichainyora zvakare. Uyai vadikani tibatsire amai Vanotida. Amai Anotida, mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe muchikumbira rubatsiro? Mashoko angu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti ndikawanawo vanokwanisa kundibatsira kunyanya pakondisheni yaAnotida. Anotidawo akava munhu ari right, zvinoita kuti ininiwo ndikwanisewo kuzvishandirawo ndichimuchengeta nekuzvichengetawo.